Azvipere mushe. Aiwa, pane mahunga ari kungotagwa nevanhu. We have seen it aiwa before the 31st of March. Maprotest asati aitika kuti vanhu vachiona vana General Anselm Sanyato nemamwe maloyalists aGeneral Chiwenga achifaiwa, vanhu vakanzwa nawo maissues anatagwire. Panguva ino pane mashoko ari kutenderera, even though they are not yet solidly verified. Arikutaurwa mashoko ekunzi aiwa panapa maletters to expel aiwa Vice President Constantine Chiwenga ari kuona kunzi aiwa is the leader, ari kuona kunzi ari kuthreatena aiwa these guys vazisurrounding mutungamiri wenyika paissues of corruption in 2030. Panapa kuri kunzi there is a letter yatokraftiwa ikatonyogwa kuti aiwa VP Constantine Chiwenga vafaiwe not vasubscribe like on the bell icon. Timina pa yendo aiwa these guys anti-colonialism vanobuda nyora vachiti a letter to expel the Vice President of Zimbabwe has been written and signed as the push by the corrupt cartel seeks to do away the general amidst growing fears that Chiwenga's presidency aims to thwart all corrupt networks. God it dog scenario et mawarire J. Tomashuka anobuda nyora panapa zvinzi aiwa pane mahunga nyangwe panapa payendo on this channel. We are not saying kuti aiwa now is very verified, but according to this source ndozvavari kutaura kuti aiwa a letter yatonyorwa not nemutungamiri wenyika but these guys vari kunzi vari corrupt vari surrounding mutungamiri wenyika vari kuonekwa kunzi kunyange nemutungamiri wenyika achizikana kunzi aiwa now afanira kuzorora noda kuti makore ake munongoona kuti aiwa anenge ati fambei, mutungamiri wenyika anenge akufanira kunozorora, munhu ane famu rake anenge afanira kuenda achinoona mazukuru nemarelatives and the likes, but those guys vada kuti mutungamiri wenyika aramba aripo kuti vagoramba vachiita zvavari kuita. Ndo vari kuonekwa kunzi aiwa panguva ino zvinotaurwa nethis source vari kuti ndo vakuda kufaya General Constantine Chiwenga just because at many occasions VP Chiwenga has been seen aiwa achitaura mashoko achiti no to corruption, no to zvigananda, hatidi zveubvanzu. Mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa ari kuthreatena those guys vecorruption. Mbotodza mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Wabvina comment section medu dzamafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.